Hey people, hello people, hello people, hello people. How are you? Moody say people, good people, good people. How are you? She say, guys, how are you? Guys, when I man, you know, she must have to just like I told her, I'm about to version. Sure, say. Mm-hmm. Gogo Charity Magorembo Wongai Trinos Omijamba Love Chizimbe Dima Siziba Tatenda Chinori so long Gloria Masia Definite Lise Levinia Chimandamba. How are you, Marjorie Muchaka Gara, Margaret Magwaro, Patricia JK, Tawonga Shemuchkariri? How are you? Okay, let's go here. Let's go here. Mercy Muswani say blessing Moti Wongai Trinos Natipi no more Tavaruva Tinotenda Mashava Victoria Malete Patience Macheka Chris Madakwana Vise Agnes Murillo. How are you? How are you? I am fine. So, guys, I'll probably stay here for like 30 minutes. Ndo vandaita exit 30 minutes. Ndo vandaita exit ndozora. Nyaya yangu yandanayo panapa idikidiki Charity Perusumika. Chinakatrisi kuti sei Precious Mwanika. Delia Chingwede. Tendai mandizvidza Andrew Ngondo uyu mamabika. Dimasizibo. Nyaya yangu yandanayo idoko doko haina kana kumbokura haina kana kutombokura chitukutuku chakangodai kungochi chitori ndokungandikona kutoita 20 minutes ndonapedza mangwana it's Saturday maybe mangwana timbonyatsokuya YouTube yatsakuchimboedhana handiti nyaya yangu yandanayo idoko doko Precious Chataika doko doko chaya yekutika inotoseka zvaitika ndezvekuti ndakatozvigarira zvangu guys ndakatozvigarira handiti ndakazvigarira hangu tikuna message guys nekusendera message nenamba dzasazendiani tikuvhura kudaiwo tikuna Gorosviba guys Gorosviba anye Gorosviba asendera message. I'm like what Gorosviba kauyu Gorosviba ari kudei chingoti ndakakana kuzvisendera message yacho guys. The last time I spoke to Gorosviba waiva musi wa1 January. Actually handikati kuspoke last time Gorosviba paakanditumira message yezvezvya moza like kune vamwe vanhu vanofanira kutumira vanhu like vanenge mavhesi kana kuti amino zvonzi chii zviya zvinenge zvakaita zvipikicha zvinenge zvakaparidza zvazvakaparidza. Inini hangu personally I don't want to lie to anyone. Inini zvinhu zvezvya ina hangu hazvindiitiri, saka normally I don't open those things because uri kunotora zvinhu pagoogle wandideroka wotanga kundipakira nazvo kubva makuseni kusvika ravira uchindipakira nemasaini iwayayo
unonditi sei kauda communicate neni just communicate pane kunonditorera zvinhu zvawatira kana paGoogle kana from someone wobva wanditiswerera nazvo ukada kutanga kuti strong woman nayo strong woman kubva makuseni iyoyo ungori strong woman chete wana saka zvima uyu zvezve inangu hazvindiitire zvezvino izvozvo amene kuti zvinonzi zvima chii zvinenge zvakanyorwa kunge chipicture sort of chonyorwa message yestrong woman example strong yekuti happy new year iyoyo yese saka ndio chaanga akanditumira musi wenew year iyana uchivhura because mana kangu chinonge pachiwa chipicture anambochivhura chaita kunge chifoto ata uchivhura ndakasiyana nazvo ndikasiya chakadai musi wa1 January before apa papesa apa hatozvi kuti ndofunga ndakapesa kuti ana erini Gorosviba kuWhatsApp like we don't talk like that guys zvanditotota bebe kuti munhu kandiwinga kuinbox watiwatika handitozvigoni zvekutotaura kutoenda kudero zviri kure neni mukuona manje even kubasa kwedu ndo zvandai in real life chemu ndo zvanditori like I think ndinenge ndakushaya kuti saka nditaura newe kuti chii like and dzimwe nguva manje pakuda kutaura pepeka I come as a maybe someone ari too like ndichipancha ndichinyanyisa zvinhu zvangu kwauri manje pamwe iwo unozogona kuzvisvarira saka because of that ndoguma ndaita reserved in terms of communicating nemamessage what and I pick ndikauda kudai kuti munhu anoda kuti naye ndinopika not because ndine ndakavenga munhu aiwa but kungotoona ngoti ndikongwandogona kutongoboekana kuti zvotondipa ngezi kutobata foni dai usoka utanga utopinda saka zvakazodai zvikazodai ndokunotongonzwa kutongoti why ndotosiyana nazvo ona manje saka I think ndozvakaitika pana Gorosviba guys kuti I wasn't interested in chatting with him pamba story I didn't feel like chatting naye nyaya dzasindataita ndedzei nothing ona manje handina nyaya tikaonana ndongoti ndepi that's it azvuzoti Gorosviba akamuda ndirowa Gorosviba akamuda ndirowa muzive gore riyaya Gorosviba akamuda ndirowa wonerwa nemashamwari yake ndikava nditata zvikonzeresa kuti ndakamubvutira foni Gorosviba mene ndikudzeti ndandakatombokanwa kudzeyo zvakaitika nezvekuti yaizonakidza Alex yaripo guys uzive ndada kupa pedyo pane function iyi ndakutobatanidza nenyaya yangu yesitombori part of the story function iyi yaiitika muna 2017 18 17 nokuti Gorosviba ndo paimboda kutsvetsva zvikaramba boys ini ndaiti nazviti kuti ndifanidzana naGorosviba nekuti Gorosviba ndinonge vatu sekuru ndo zvandaika ndaiti hava ndisekuru ona iwo achiti handisi sekuru apa chaizondinakidza kuna Gorosviba ka Gorosviba anga asingakwanisi kundiudza face to face kuti shashero ini nonditapirira asi shamwari dzake ndo dzaiva dzichindiudza message manje kuti uya nditokufarira ndoti aiwa zvima mundiudzi iye ndandiudze Gorosviba kuti iwe ndokukabira saka this was like 2017 saka kubva 2017 tatomuna 2020 like hatina ropa redu harina mvura radi rawirirana ona manje saka ndaitoita bvunzwa zvimwe zvinomunyongora saka I remember this at the time paiva nefunction like I told you kuti maCameroonians every first Saturday like izvozvo yatakatotarisa iyo yenext week iyo nhasi ndiyekera saka next week imwe yacho vari kuenda kupi vanenge vane function handizi kuti tonoita musiti munomheka tonoenda kune imwe city 1 hour from here saka vanhu vekusiti ve1 hour from here vanga vauya kuno but that invite kasvikanzouya but that okay no problem theme oh my god ndakanganwa vanhu vekuCameroon vanoda kuchena guys pay inoperera kuhembe idzi ende futi vanhu kana vachida kuchena havachidi kuchena nehembe dzemuno mutalent vanotodziorder kutosonesa from Cameroon dzoiswa kana paDHL hembe youyu because vanenge vachiti theme yatinayo yebirthday ndeyakati vanenge variko vakachena guys people from Cameroon can do this
vanenge vakapfeka zvavo zvizvezvi ivo manje havazoiti zvinenge zvekunigeria like heti dzakadai aiwa vaka zvakasiyana but ivo dzavo vanoita kunge like zvinoita kunge vekugane but ivo havanyanyi kuita zviheti zvavo ndo zvandakanosa havanyanyi kufokasa nezviheti vanofarira this other vane traditional way yavo inenge ine yellow nechichichi hamene zvainenge yakaita kana kuti ine black nemwe ikira but ivasikana yainditsa zviuye ndinge samboyatsonekera but that's their traditional dresses saka ndo zvavanenge vakapfeka izvozvo memwana yo guys people will be looking iwe unongosina wanzoniuya kutimi iyoyo inini guys akutashua pamberi pamwari those days ndakaslima zisingamboiti ndakawondoroka kutodaiwo izvozvi ndatozodate wese nekuti ndasimba nenyaya yelockdown ndikugara ndakavataka mazuva iwayo ndandakadaiwo so kudai kuchitokapfeka jini rotenderera muwest ndo zvandikutaura ipapo ndobva ndati kana ndaifanira kupfeka zvimini ndifanira kupfeka zvimini that day vandauzwa theme indakati unoreva nhema ndokunotanga kadhirezi kangu sokana ndakapfeka kubhero kare kana hai kangomonera hai kungo ndokunonzi kumonera ndokura nhema kanga kangoita zvakangoita kadhirezi kako ndokandakapfeka ndikazviroka ndikapfeka nini ndakapfeka zvakati maslopes ndinuyo but zvasaizoita manje kuti ndakuenda mbokana unokwira pamusoro pakaita masteps anditi unokwira pamusoro pakaita masteps ndikutaura this not kuti ndoda kuadvocate kana kuti encourage but ndakutaura ndochokwadi like I don't want to fake kuti nditi I don't do this or wanambuda ndede ndo zvakatiitike ipapo kanga kanqoti kedress kanqotko kadress kako kangoti nqo ndakakatukirwa dress kako ndakadedzwa ndondapinzwa mumeeting those days I think chibangkok chakandizadza plus chikawo student keke kanga chiri umumu taipfeka tumashorts you know how it is guys kana uri mustudent taipfeka zvimabhamu shorts tuku ndotaipfeka tumashorts netumatopu noziva like tichangobva kuvhaa then ndozvatuhembe twangu twaingova itwotwo even kubasa chaiko lazodedzwa ndinganzi ufanira kupfeka hembe dzakaita seidzodzo ndaitopfeka ini tuhembe tinenge tikabudisa wekera uko kanzi ndanotsvaga hembe ndipo ndakazotsvagirwa hembe nana Gorosviba vanotsvagira skate zvisizondisekese zvokuti edzokera panyaya yechidress changu ndakazotukirwa pepe ndazvoni unouya unocrossa handiti like pamba pana handimainzwa pepe paiti hanzi au ndaifunga kuti wakaenda kumba apo tunavo vanga chindibvunza kuti wakaenda kumberi mosapa unogarire geizi watiregirire indogara pano paapartment it's 1 minute one haitosviki less than a minute then ndasvika pamba pawo but takapedza excuse me ndakapedzawo pasvika pamba pa kuti hapasati patone more than a year pamira pamba pamirimiri ipa apo chaipo kuti ndinototi ndikadzika downstairs tikaenda mudenzi kuti imba yavo iyo irapo ndopairi asi handitongodi kutongoenda kokunotongondi ndinoti kuti vane zvavakaenda but ndisi kuti chioneni handitodi maona manje saka ipo mazuva ndaizvida zvekufamba kumhatso vanhu because like I was new to city so I was just willing to explore ndambona kuti vanhu vanoita mapati chichichi zvaindinakidza nako kadhiresi kanqoti kangu keke ndatoti dakutokasira dakunoona vanhu papati ndakugadzira musoro mungu ndaisa freeze ndakabva ndaimembe pane pandakabva ndatogadzira kuti natural hair yangu because ndada kuonekwa natural hair yangu rikazotorigera futi dambuka guys zvatinomboita kuda kuonekwa nema7 anenge kuda kuona chi obviously the opposite vanenge vari opposite isusu gender yedu ndo vanenge kuda kuona kuti kwakamira sei check masettings ndasvika kwemwana apa guys menju vanhu vekamera vanofanira kudriva mota those days ndasandaziva kuti mota dzomunotiona dzinenge dzine mabhebhi mukati ndakazozviziva later zvangu but lucky enough hapana munhu wandandakabira chi
wekunyika idzo vanhu vese vaingoenda vanhu vavo. But kadhiresi kangu kaike ndakwira masters hakuna unondiona cheki hakuna unondiona ndakwira ndaenda kupi ndaenda panigiri ndiyo yanga iri shortcut unongoenda pamba palandlord wavo wotokrosa kudai so wekuekera manzi nauyu kuzimbabwe handisi kuzimbabwe ndichiri kuthailand ndadikana ndakuzimbabwe ndotokudza ndakuzimbabwe ndadii paipai ndasvika ndaona kune mafesi guys I remember there's this other guy but mufesi akazondibhohwa pakuti vanhu kameruni havana secret zvokuti kunyange ukataura naye uchitongojoka kuti ukataura nemistake even ukasatotaura anogona kungosimuka neshoko raafunga mumusoro make onorimwaya and kameruni society idiki waona manje saka I remember this guy pandakamuona guys akuti chokwadi this guy akandimeuta mwoyo wangu ndikati wow handiti but here's the thing manje nemufesi uyu andimeuta mwoyo wangu nderoka but aminoka weird kaanga anako so sikandaimutarisa ngatira chokwadi ukaenda pafunction unoziva munhu wese especially kana usina munhu wamazoyo unocheka kamasettings kuti check munhu check munhu uchitarisa investi yandangomuona vanditarisa vatadii vatapenyerana ndikati investi ndandizonichataura neisei panapa manje because pakazara ende panga pakazara muta juu ubva waita mameeting avo iwayo wapedza then inini bva ndanyatsoti kani ndobva ndadii ndatirana ichaya yangu ndonaenda panoyatsoona kuti fesi uyu akakanangana neni nangana neni ndichinyepera kubayika konganga ndinako mazuva iwayo achitarisa bva ainenge aitywawo kuyodhara neni here uku kugorosviba aripi atiri kuda chi mina mazuva ekutanga gorosviba aipenyerwa ini ndakati ndinopenga sekuru gorosviba ndovadii ndezvavo apa ndanga ndatozviona kuti sekuru gorosviba vane handisi kuti violent kavanako so saka ndasingadi kunyanyamupa attention yekuti da kunyanya kutaura nyaya straight ndaita kunge ndisina muzive panandizvozvo kuti mulanguage mavo aizoti chii kunowanza kunyika kwavo manje because this other person akazoa that do you know mufesi uyu ndikati ndomuziva ndoshanda naye ndazvanzi because I thought kuti anga achiti you are my woman ndikati because of that kuti atanzi you are my woman tazoenda kupi tazoenda kutawandengi ndokwandai kune vasikana vanenge vakapfeka kubhurukwa mai mwana kuti ini ndainyatsoti ndaenda kutawandengi ikokoko ndione mufesi wangu achiti achikudaruta achidayo alipavekera pachi achiona achiti bose vanenge vachitamba ende vanenge vachitamba kwete zvamakutamba zvamunofungira zvezve kutamba zvamaitambai ende vanenge vakachena vanochinja that night ntowadhengi inovharwa na2 hatingati kuclub but it's like a bar but kunoitwa malive shows handiti saka vanhu vazhinji ukaenda masiti ese ari kunoku musoro kunoku vanofarira tawandengi is more popular. I think even the reason you're for tawandengi is because kune vasikana vanenge vakapfeka tubhurugwa itoto vakanaka vanochinja more than 5 times vasikana yavo vakapedza song pavanongonzo vachita zvavanenge vachakumbota music yemadhindindi vasikana vanonochinja vopfeka zvibhurukwa zvavo zvinenge neikira zvavanenge zvepingi blue yellow then muya ndo zvinofarira mafesi manje vasvika muya ini ndatasa iwe ndikirikini fesi uyo yamanje wandandakabira nekuti kwakutoenda kustage uko apa kunongoendwa nemunhu guys kwandiri kuti handisi kuda kuti kwakaita kumastripa kuyago is totally different but kungoti ndingotaura kuti machenjero avanenge vakaita vanenge vakachena zvekumbainda chaiko fesi uyo akutoenda pastage mai mwana kuti rwira ruti vachionekera vanenge vachikandirwa marika and I'm like no this guy Gorosviba manje Gorosviba ari kuzama kuti sei ari kuzviona Gorosviba ndofunga ngationa kuti iri baby iri kutokabira mufesi uyu yeti mufesi uyu ndande akutopenyerwa naye ari akufarira manje akunofarisa apinda kutawandengi koko akunotiona kuti vasikana ndotoona vachiita sei vachiti yei wewe wokanda mari vachikanda mari ndozvaita
requesta futhi ma-songs ndobva bona vanongoita zvingori weird hamene wai vakomana vakona kuti varume weird vakagara pepe apa handisi ndega ndipo musikana tinenge takatowandawo nematai vanenge vari mumanwana havo saka tinongosvika semaladies togara kusaidi kwedu mafesi ogara kusaidi kwavo and I don't understand kuti varume paunosvika patebhuru handiti mosvika patebhuru pepe mobhuka zitebhuru renyu zihombe mogara pepe motangana kutodya dhina handiti ndozvakaita like matawandeng andikureva moto kana kuda kuziva matawandeng munonyora kuti tawandeng google kuti tawandeng munotoona mototasa musetup yachoni moona vanhu ndikuti vane zvavokutawandeng kuti vanenge vakaita sei guys hayoyoyoyo vanosvika muya vosiya zvinhu vosiya zvibheke zvavo vobuda where are you going vonoita mahours vari pashi patapatesapa ndopavanenge vari pachiva mameetings avo saka zvakazoitika nethis guy manje akazvita pekutanga bhata handichadi kuramba kati kone usingadi kuinda ndada kutaura naye naisi manje ndikufarisa tikutaura ndingi nevamwe ndikati kose usida kuinda pashi nevamwe vako zvikanzi I just want to talk to you kati what zvikanzi yes ndida kutaura newe ndikati kuda kutaura neni kuti chii zvikanzi no you are my madam ndikati me I'm your madam zvikanzi yes my madam ndikati no zvikanzi yes chaizoti mufesi uyu aizondiita zviweird ka ndezvekuti aipa panenge achiita soft and nice ka apedza obva atanga kushandisira kadhi ramai tikani obva ati unondirimenda mai vangu mai vake vakashayika oti unondirimenda mai vangu I'm like no mai vake handivazivi umu handomuzivi apa mind you tichiri pakuti process kadai mumwe musi patataenda kuekera kuvanhu aita mafunction avo tataona mapicture akazadza mba make makazara nemwana wake wachiniwo atokura ndikuda izvi zvekutorwa tosvika ma12 years ndikati kana madam my foot and my dress zvibva nditi pari padress papo zvikanzi what are you wearing today I'm wearing a dress she can say, no, but you know, people will judge you wrongly because they will think kuti ndozvautori ndikati zveizvo handitori ndobva adedza mumwe wacho uya wataiti zuda uya zuda ndomurespekta zvangu even muoffice zuda anorespekta kupfuura Gorosviba kwakudedza zuda uya kwakutangwa ndikanzela guys vachindikanzela dress iroro kupi kutawandei kuri kuridza radio tokawa tikanzi izvozvizvi vanhu vari apapa vanenge vakutofunga kutoti dhirezi rako iro hariite indobva ndati kana ndikati havana kuya nevasikanawo vakapfeka tukabudura havana kuya nevo sikani dhirezi rangu zvikanzi no you are like our little sister so unga usingafaniri kupfeka dhirezi rakaita seiroro ndikati but what about your girlfriends handi vakapfeka same nezvandakapfeka zvikanzi no because the society atiri hazvizoite. Guys, I'm telling you the truth. That was the last time ndakapfeka kanoti. That was the last time ndakapfeka short musiti muno. Ndagarirwa pasi navo usiku yese kusvika kwavharwa kuti wandengi kwake ndichilecturwa chete about that disease and my shorts. Zvikanzi because ndinozosvika kubasa vanobva vatanga kutekera zvitori nane ukazviita izvozvo wozviita uri kune imwe siti kunoti munomu izvezvi hazvipe picha yakanaka zvatitanga kutoti pana ticha anenge achifamba akapfeka zvitokotoko uyu manje ndiri kokoko ndichikatira kudarika aida kundiradza pikicha Gorosviba but pakuda kundiradza pikicha apa ndakati tiona handiti pakuti tioneka mwana vandiregere zvokwadi handiti itongoti iwhatsapp ka iwhatsapp onditi yekera ndingirikini ondivhurira kudai ndovhura ndotanga kuona pakuona pepe whatsapp yaya guys example iyi handiti picture rangu guys example handiti iyi handiti ipicture definitely uku ndanditori kubeach handiti so iye manje lesei ndakangoonawo picture yemwe pakasaka nemapicture anditiona ndobva ndaona picture remumwe mudzimai wangakata sei ndofunga handiti kuti ndo girlfriend yake kana ndo mudzimai wake but ndofunga angakadhiresa zvezvokuti like ari kutumira nice, you know what I mean, nice pictures kumface pandataka kuseka ndakati
ndakaseka nditini mapicture kudai so wandanda ndichiona ndataka kuseka mai mwana jo zvikanzi kuseke chii ndikati hapana aiwa tione kuti kuseke tione kuti wapa picture ripi rachoni ndavanamupa zvikanzi ndikuti zvapicture wasekerei kaizi vanhu vaifara vachiseka ka nyaya iyoyo yakapirigudzwa ndobva toenda kumba neshoka izvozvi wakundiseka handina kuseka kutiyekera ndiri kutongonakirwa nemapicture they are so nice chagoti chi vanhu vandilekitisa dhirezi rangu asi mufoni mavo mune vanhu vakaita mulumburushto kana gaizi ndikasaka muri mahypocrite chaivo mahypocrites ana judas iscariot chaivo sikeni ndimwa muri kulekitera asi mumafoni menyu makazara vanhu vokunyika kwenyu ukuko vakaita zvavakaita asi daiva vanga vakazama chaizvo vanga vakazama crazy akanzi let me tell you akazoita manyemwe pakuti vanhu vekunyika kwava vakabva kutanga kudzoka paakavaona aida kuzama kuvaprova kuti I can discipline this person zvikanzi let me tell you guys kana abatwa nehasha Gorosviba kana vanhu nyangwa vanonyora kuti voice rake rinovharira building I go slap you right now. Why did you look at those pictures? Ndakangora manichiseka ndobachi ndoba zudandi dedza pasaida akatande panze saka imam that use muri busy kundilectura muchinditsura but inini mafoni menyu tikuona zvimwe zvinhu zvakaoma iwewo musikana wako iwawo yakunoko akapfeka kabudura katikitiki asi ini ndimwe unoda kudzikura manje banditi no just chill down pamwe adhakwa saka from that day nepamwe futi pechi 2 engeri futi meeting aiwanzoda kusvika pamameeting I don't even know why aionererwa pamameetings avo ndobaida kuti I go slap you kusvika musi wandakazomuti ndikakake chi4 kunokusiti kunokukashaka 3 zvokuti I go slap you izvozvo aidherera inini nekuti ndaiona kunge aizotidzwa nguva akakundwa ona kuti madebate nevanhu vekunyika kwavo aizongoti kana ndingangotaura ngestatement even sikataura naye aipindira nyaya obva atanga kuti I go slap you saka ndaimusiya akadero because zudai ndichinyarara ndozvaiita but this time manje tatenda kune asitiyatinobutainzi chii yanga iri kure guys then Gorosviba akatenga nyaya yange stombori yake I wasn't even talking to him ndatotaura nemumwe musikana tichitaura about mafilipino tichitaura about chi pakutaura pepe manje Gorosviba ndobva atanga kutenga nyaya tisinga akastombori part of our conversation ndo atenga nyaya yabva aita yake but aita yake everything chandaitaura Gorosviba aichita sei aichicriticize handiti so ini knowing kuti Gorosviba anga akataura zvinhu zvakaona like aigona kungokuti inini ndinogona kuva show I go show them pepe in the office mangwana acho pamunoenda kumuofisi kwekwa munoziva vanhu vanofurira raiva kuti vanogona kufurira muri kumba kuti dakutomugadzira I go dismantle him I go show him pepe but asvika kubasa kwekwanenge achiti John ndozvaanenge achiita achiita sei achisekererana navo kudai so ndozvaaiita izvozvo ututi is this the same person? I thought I go dismantle them. That one handipofarira karita yake mangwana chandasa achagwada mapasi pafulo kuti moroi kana John you are very very good ndomataura ndikati John you are so good you are talented yes guy just imagine that person ari kubva kukufurira kuti munhu ndakutomudismandla saka iwe ukana ukapusa ndamba ndakazomuti sike ndaimuona ndikuti ndozvaiita everyone aita sei ndichimuona every time kuti everyone muna munyowani ndozvaanongotaura but iye haaiti zvozvo saka mini kuti anoda kufurira mwana kuti vazoita zvakutaura ini ndikati kana ndambobvu nofurirwa ndataura sei ndairamba ndakamutarisa zvangu kusvika this day ndazomudza chokwa ndikati iwo une problem iyoyo kuti unoda kufurira vanhu zvekunyepa that's the same thing right now chaukuita uchinyepera vanhu kuti inini nditovaudza ndita sei I've never seen you iwe ndakabva ndamudza chokwadi pakazara shamwa dzake ndikati you know what your issue is
whenever you are around, you're surrounded by your countrymen, you start talking about bad things about Filipinos, what, but then you office, you the first person anointed to lick them. That's very bad because so and then you, to make matters worse, you were not part of our conversation. Just so. Ndakade namagu akarora mabhodhoro pasi akati akudzidzisa nhasi I go slap you. Most of the time I do, up to now handizoni ndakaona kuti confidence izvozvo, but namuti, you know what, iwewo mukomana iwewo ndakatoona kuti problem yako ndeyekuti unondithreatina unondityisidzira because ndimusikana. I've never seen you, ndakabva ndamudza chokwadi ndikati I've never seen you doing this to your countrymen. I've never seen you doing this to any lady from Cameroon, but when it comes to me, iwewo unongoda kundibhula. Ndakabva ndamudza ndikati unondibhula. And number two, iwewo I've seen you being challenged nemunhu akatakata, but whenever you are challenged, hautaure, you don't speak out, unongonyarara woita wokawo wozondipedzera ini shungu, yet inini ndichongoriwo innocent pamwe dzimwe nguva ndisitombori part of your conversation, but wakatoona kunge inini nditori weakling yekuti unoita sei nditori punching bag yako. But heyo ndikati aiwa zvakuva nezuro chaiko chaiko ndakakuonaiwo nezuro chaiko chaiko wakaiswasaizwa netuvanhu tudoko doko apa, but what did you do? You just walked away. But dai ndanga ndiri ndakakuitira izvezvo ndichikubvunza waita sei waindipopotera, but kana vanhu vari kunyika kwavo wade, saka it means kuti you are afraid of your countrymen, but inini ndekuti handisi from Cameroon, iwe unobva wandidherera, saka it means kuti you are bullying me because I'm from Zimbabwe. I hate to use that card, guys. Yeah, because I'm from Zimbabwe, that's the reason why you treat me like this. I've never seen you treating your countrymen like that. You're a bully. Ndichitaura ndinu. Ndobva nditi inini chi nditokurova ndikati there's one thing I just want to tell you today. In fact, I think it was high time I have to tell you, just beat me. Actually touch me. The moment you touch me, I'll go straight to the police. I have my phone numbers, even do you know phone and I will sue you. I will sue you. She goes, you go sue who? You go sue me. You go sue me. Yes, I will sue you and I will report you because this is the 4th or 5th time you're not going to threaten out on draw. Yet, Adina, Shandina Kutaza, Unondibula, Unotondibula, Uribuli, Chimondi Bataka, Wondibuma, Wang. Iwo ndiwomunhu unofira kujerewo basa rako risoda kuti hakuna aizokwanisa kundisaidira ndindegana ndiri muZimbabwe this other one from angari kuUganda nevamwe vanga vari kuEthiopia, but obviously vanga vatounzwa nani vaneukamiri ndakati kana ndinokusungisa zvakangouya from nowhere because ndandinoti ada kutondityisidzira and vanhu vanomutya like akatanga kutaura like that, but I'm a chief. Ndikati ndinokusungisa ndichingondibata uone ndida kutokusungisa izvozvi. Ndikati phone number yangu ndikada kutokuradza mapurisa ndovafonera izvozvi ndizvo ndakamiita. Ndopaakazanga kuti calm down. This is me. Zvikanzi no, you're not supposed to do that. Nevanhu vekunyika kwavo manje vakutanga kutaura kuti no, Cheryl, don't do that. Chingogadzirisa naye angotadza kutaura. Ndikati yes, ndomusungisa because ndakatoona kuti anofunga kuti ndakapusa stereki, saka ndokusungisa. Kubva that day, like it's more than a year zvatoitika izvozvo ndoti wanende history toti ya 20 haniko tina 2020 December pa New Year's Eve handina kuenda anywhere. I was here ya 2019, saka this means kuti 2018 New Year's Eve ya 2018 if I'm not mistaken, ndopa akandidero ndikamuti ndinokusungisa haana kuzombozvita futi. Saka kwati vakutondidherera kwaaitondiita because like obviously handisi kunyika kwavo, saka obvious hapana support yandaizombowana. Then the fact yekuti aitongondijairira kungotondijairira because maybe from the same office. The other thing ndeyekuti futi ndofunga chii, vanhu kuoffice vaimuona like in a different way, yet personality yake chaiyo it was totally different from zvaanoportray in the office. Unzwisa. So that's why musiwe pandakatotaura hangu kanyaya kacho kuti nyaya yake yazosvika office, I think
they were shocked because like asiri are no port say I'm office. You know those people are not watching this guy has been working at this school for like 6 years now, but I said I'm an aggressive behavior. But kana papa he's very aggressive, that guy, very aggressive and actually abusive ndofunga. Saka because of that atina kana kumbobvira tambowirirana because aindidherera hatina zvedu kubva ipapo pacho 2017 2018 we were never friends zvedu taingotasana ongoti hesi kana kutongodarikana chaiko kana zvichibvira kuti neiye munhu ye because like anga akunyanya kuenderana kunyanya kuenderera handiti saka mameseji mamwe aizobuda I remember ipapo pacho patakanetsana ndikamuti ausuyu zvaakazoita ndakamuignore but zvaakaita manje ndezvokuti akaita sei ndofunga akazoudzwa naZuda kuti no iwo ndiwo akatadzira musikana because iwo wakapinda nyaya dzake dzaangachitaura because I've never seen him apologizing. That guy, he doesn't apologize. Munhu une pride ane pride isingaiti. So I was shocked ndadi ndichikuvhura phone yangu akanyora an essay achi-apologize. I'm so sorry for what I did to you. I think ndakadhakwa, sorry ako, I didn't even know kuti ndomawematitsande chikuita iwayo, sorry ako, usazonyanya kuzitora kunyanya kuzitora sterekusa mupfungwa mako. Saka mufeso yanenge aizviitisa saka ini ndaifana kunge ndakamuratidza kudhara kuti ini ndokwanisa kumutorera mamezha saka nabadero for the first time ndopaakaapologize handambona ndakangomuignora ndamusiya akadero then bhaazama kuda kuramba achitaura futi vandamusiya akadero handamupindura tadero ndopaakazonditumira happy new year kuda ndiye muna yaJanuary 2020 ini after gore rese 2019 tisingacommunicate kana paWhatsApp, nothing guys, kana mhoro kana chi ndakasa hai ndasingaideri nyangu akasachinda asingaideri ndaingomutasa ndoignore ndodelete tozona 2020 ndatozozviona nhasi kuti musi waekerawo 1 January 2020 ndofunga ndenge kunzi happy new year ingeri kunzi happy new year guys. So now nhasi ndipo paazonditextira message kanzi hey Cheryl, now I've been thinking of you a lot hanzi for the past 3 days ndakanditadza kuvata ndichikufunga. Guys, vari vandiregerere. The best thing chandaita pandaona message iyi ndaita sei ndapata Alexio because Alex anomuziva, isusu anomuziva munhu uyu kuti pakaipa Alexio churaitika uyu andisendera message ashanzi ndanjikufunga for the past 3 days uise yako ndachikufunga ngati akuna mufungiro wakadero kubva musi 1 January 2020 kusvika nhasi date nhasi ndeni 30 October guys. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, 10 months. Ndachikufunga oh really, oh really. Guys, oh really. Yes, very, very true. Imagine do send the same. They do the out of message, guys. I message you. Ari kupigwa message yacho handimaite zvekudai so andifamba zingaiti mamessage iwo mani. Gorosviba nemadhizama chagonekei this one I think ndiyaikireka ndivhire kusaidhi kutione kuti angachiti chii. Gorosviba yao, Gorosviba yao, Gorosviba njamuoni namba yaikwana. Sorry been saved guys. Zvinonje ndinozochionere ndachiwindikira kana ndikachiona chiri mufoni mangu ka achikwanisa kuvhurika nditi chie yationi uye chana ndakatumirwa tichione tise panapa from Gorosviba.
The good part is Goroshiba one, I'm gonna find out only in box. Chodo! Hey! Manja musi kuti unonzanisa rake Goroshiba vanhu ndoziva kuti unomanya half my inbox vanoenda hands naye a peaceful soul, a joyful spirit, a healthy body, and a heart full of love. All these are my prayers for you. Oh, wish you a happy new year. Wow, that's so sweet. That's so sweet, guys. That's so sweet. Okay, Shrikanzi Abba. Hey, Sharon, how are you doing? It's been long. Hope you're doing good. Good. And I am glad to hear that you're doing good. And she's again. I'm glad to hear that you're doing good. Me too. I'm fine. Hey, you have been in my mind for the past 3 days. Oh my God. I've been in his mind for the past 3 days, guys. Guys, don't joke around. 3 days is a long time, guys. 3 days, mazuva ekuti unotofasta ukatopedza mufasto wako ukatotanga kuti kurya pa 3 days apa. Mwana manje 3 days, 1 2 3, that's ngani? Let's say Friday. So meaning good maybe kubva Wednesday, Thursday, Friday, 3 days. Actually, I didn't party. I don't know what I thinking. So I was like, really, I like so I really was like, let me just hear from you. Are you still here or you're in Zim? They got, oh really? Question marks. Oh, those episodes you don't need any copy graduate. Oh my God. Let's see. Oh, this he was so sweet. Goroshiba was so sweet, guys. Jealous down. We have to give him this. He was so sweet. He was so sweet. Oh. What do you say, guys? He was very, very sweet. All right. The panel, oh really? She can say, yeah, Sharon. Yeah. Yeah, Sharon. Yeah, Ajan. Yeah, Ajan. Yeah, Ajan. Hey, in my mind thought you so already in Zimbabwe. No, I'm still here. That was good. That was Goroshiba, guys. Goroshiba. Ukamusekerera kudarika ipapa pamanjika anobva afunga kuzvimwewo ende izvezvi handitombodi kumusekerera because nditozwa kuti ane nyaya dzake dzakaenda kubasa uko and ane nyaya dzake dzekudhabukusa matai ake vakarwa izvozvi kudai chamusungisa kuguma kwazvo kudazvo handidurahima Goroshiba chaguma mujeri zvokwadi ndiri kuti afosi jere chere kuti mukadzi uyu waakarova uya achiti bva pano ka ndoona sekuti achaita revenge. Saka uyu padeta naAlex aiti hanzi ini handidi zvokunyanya kuassociata nani neuyu wacho anonzi munyowani wacho because ndinozobatwa mucrossfire chifunga kunzi ini ndanditozonyadza usika handidi. Saka that's the same thing as well. Handitombodi uyu dhafu wake akaekera iye akatanga akatanga kuzonzwa kuti ari kutana uyu anokustoka ukangona mutai akatanga kulaika picture rako if was what something happened hakoni kuzvivanza nditombozvini andomudze tokumutaira tikangona alaika ina akalaika futa uyu it means kuti pane zvaitika pane vatukana
vanhu vatukana kuseri ikoko kana kuti pane vanoda kurambana. Saka ukangoona akatanga kulaika mapicture itori weakness yake. I think anenge ashaya pekuti opedzera kupi enga yake plus kutaura naye hakuna mwana kutaura naye, anongotanga kungolaika mapicture ako nanisto. Anogona kulaika guys, anogona kulaika mavhidhiyo angu yaipashema TV kana 30 musi uwoyo. Ende tangu iye azviziva nditoziva kuti ndo weakness yake ende titoziva kuti pane zvaitika. Ndikati aha iyo endinoda kuziva kuti ne uyalaika mavhidhiyo 70 kudai chichi kuitika. Akuda kunenge da uzamakomunicate. Ndakati ndandidi kuti nyaya dzawo wozvinobatanidzirwa panyaya dzawo kautozonzi iye ndiwe da kundibvisa nemunhu wangu. Ona unenge wadzokera mangwana ipapo unozoita sei iwo wapinzwa mucrossfire nyaya dzevanhu guys. Zvinozoita here guys? Does that work? Does that work? Guys, I think I have to go. Tambotandara. Nditombokudzewo tumwe tunyaya twangu. Guys, but ndichiri ipapo ka tumadress kwangu ndakatozoguma ndaturasa guys. But kumapati ndakatomboenda netumwewo tumadress kwangu wanda. But ameno ndichatopfeka futi. Ndofana kumbotanga ndazomboluza pandinoamba ndofana kumbonota padiet to lose weight, ndalose weight. Ndositanga kudzoka kumahembe dzangu kare. Ndosaka ndifanira kupfeka majackets by the way. Ende ndafunga ndakafita kumapfeka big time because ndendisiri like inini ndakazvimirira ndendichitaka kunyara because I know kuti ndakagera singamboiti nekuvata. Saka pane ndiri kubaita zvangu atingi tinechipfeka zvimajake zvimahoodies. Svika ndadzokera mufomu tonge kutori nyara chaiko ndokunenge kuchitoitika ipapo. But tumazopfekeka here kumba kunoekera tumakoti ndosingapfekeki but tumadress madress ndopedzerana chete ukwero kumadress ndopedzerana kuti tumadress ndizvo manje. But iko zvinezvi twese ndakaturaswa even pananda kudaona mandakaturasa ini tumadress hogweni ndakati ndinozotangidza kana ndakuzimbabwe ndakuita tumwewo pamwe turi mnandi turi sharp wana manje. So yeah, nyaya yangu yanhasi yapera. Makubharangi zvangu apera. Disclaimer guys. Mahoodies eshema TV alpha. I think sister lokanga chitombomirira nditange ndadzokera kuZimbabwe because right now tachokwadi kumbi is very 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 busy. Ndochokwadi tisingadi kurevera nhema extremely zvekutoti even up to now matishet aifanira kunokollecta aya kubva pepe asati akwanisa kumakollecta because ari kutoshaya free time. So inini like handidi kuti ndizoti ngemanje nda kuti munhu siya basa rako unoita zvinhu zveshema handizode izvozvo. Saka ndifanira kurespecta munhu guys. So ari busy kutoti izvo zvive kuswazini vachangomira matishets because ari kutoshayiwa time yacho yekuenda kunomakollecta, ari kuishayiwa time yacho iyoyo guys. Yekukapa neyekubotswana handichazi neipi futi machesi akatoti wandei machesi akufanira kunokollecta but ari kushaya time yekunomakollecta. Then kuzimu futi ndichazvifonera brother yangu kunzi kuti ndizomangwana but I'm sure nhasi vanenge vakollecta mamwe anga atone 2 months angoripo. Saka I think zvimwe zvezvo zvakuda kuti ini ndinge ndiri panzvimbo ndichimhanyisa so that hatizonzi tikunounganisa zvinhu. Saka mene ndigosvika panzvimbo kana ndasvika panzvimbo then we'll start from there. Tiona kuti zvofamba sei, isn't it guys? Tiona kuti zvofamba sei then totangira ipapo. Guys, I think I have to go now. Time dzangu dzimwe dzakuda kukwana pazvoda kuita right now. Guys, ndakuenda. Yeah. But guys, that's what I cannot wait to be in Zimbabwe, guys. I can't wait. I cannot wait.
and ndichiri ipapo guys for those people vanenge vaita game vachida kufeature patumaclips, maybe this time tete tisingachaite zvekuita palive, maybe this time tichida kurekoda tumaclips twedu chete, so maybe kuti zvinyatsonakidza I'll probably do like and post an announcement yangu pana kunyanya kana kuti kungoita kavidhio kedu palive panapa ndotsvaga vanhu vanoda kuparticipata, then maybe we can organize kuti tosangana kupi kwatinoita sei kwatinokwanisa kuita tumaclips, then maybe kana ari marewards, maybe kana tikwanisawo ndienda kuita inini anenge ahwina then chingodero but probably from there tichakwanisawo pengo kuti sei kupikawo some of the people vanokwanisa kuita tumagame twemachallenges tikoto. I think that would be nice because vanomba kwedu vese mabrothers angu uya aiva kukumba akuita kuattachment akadzokera noshi anonga ari kuchikoro kwavo, the other one akaenda kuchikoro vese saka ndenge ndiriekera saka ndida kutozombopota maybe ndichitsvaga nokuti anawo matalent. How is that guys? Pane vanhu vangu vandoziva vakambonditextira vari kuzimu saka maybe ndinovatsvagiko ndasvika ikoko toita kavidhio tonyatsoita kaproper video tinenge chinyatsoita kachallenge kedu kana ari maawards then inini I think maawards inenge abva pakusite pangu chingodero kusvika zvaita guys tichaita guys. Bye, good night, bye bye.